Gore rino akudyiwe rinopisa. Inini kana muchinge mandondoona munozviziva kuti inini zvekunzi pull the trigger handiterere zina basa ena handimirire zvina basa zvenhando handiterere ndongobika zvemhando vanhu vachiterera because nhau dzedu panapa dzanetsa mumhiri kunge chando. Kana uchingatosvika panapa uchiziva kuti unodedzera kuti pasi nezvigananda, tanga nekulike this video uchidedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video uchidedzera kuti pasi nevatengesi, tanga nekulike pasi nevafake friends, zvimafake friends, zvanhu zvefake zvanhu zvinonyebedzera kanda fa emoji, tanga nekulike, kanda vanhu pasi pebhazi pebridge, bata gurukuru revatengesi, rovera pasi, sumudza ZANU-PF futi nenzeve, rovera pasi ikoko bodze kuti pari kupisa. Nyaya kana dzasvika pakadai so apa tinenge takunzwa jinja nechitaunzwa kunzwa kuda kudhaya munhu so inzwai mirai tingoita dhiri vanhu tingoita fasta kavara ndisati ndapinda munyaya yangu, ndisati ndachibvondoa, ndisati ndachiputitsa zvese zviri kuitika. Yakamira yakadai so. Kune munhu ari muSouth Africa unoregisterwa company Bata Owen Education Research is the only one anoregister macompany nokuvhurira maFNB business account musina mawork permit. Passport yakapinda nayo muSouth Africa iyo ndio inoshanda. Saka garai maBata Owen akuitirei plan. Unongoziva kuti Owen aambofe akadisappointa, ari reliable, affordable. Saka contact him on his number. Usaswera uchiviral naunhu kuti hauna bank account in these days muSouth Africa. No man. Usaswera uchiviral unzaona company registered. No man. Iye Owen aripo. Ngamubate akuitire. Regedza tidzokere kunyaya. Nhasi ndaona kukuudzai nyaya. Ina handitenderere. Because nyaya dzendenda tonzwa ndototi ngadzimbosvika kuvanhu. Ngazvisvike kuvanhu ikoko. I'm very sorry kana kune vanhu vanozvipinda personally vanotoda kuzvitora nemoyo stereki, but isusu tinongotaura zvinhu zvazviri. Handimiswe kutaura chokwadi, handityidzire kutaura chokwadi nevanhu vanokomenda mucomment section, and izvozvo I think makunyazoziva kuti ndinani. Saka ndinoda kungoti zvinhu zvingotaurika. Pane vanhu vari kunzi vakasungisa nyoka yemabhunu vari kunzi vakasungisa nyoka yemabhunu. Saka kana pane zita remufeso wako rinenge rataurwa, inini usandiblame, ndangosanganawo nenyaya. Saka nyaya basa rangu kungosvitsa nyaya kuvanhu wabata. Right. Manheru akanaka mhuri yeZimbabwe. Tadzoka panhau yakaita kuti nyoka yemabhunu channel yekutanga itorwe. Zvigananda used masvingo Econet branch to replace nyoka yemabhunu Econet line. Ndokuita open account yanyoka yemabhunu using replacement line. So payakaita yakabva yaita through to his WhatsApp groups, but machats mamwe ange amabvisa cause account yakatora time ichinetsa. So yaita report kufoni yake kuti your account is used by someone. So pakazoda kudzosa yange yakuda verification code inoenda kuline, ndipo pakaudza vanhu kuti pane zviri kuitika pa WhatsApp yangu. So vakabva vatoona ma movements ake, akazosara achishandisa SA line, but Zim line vanga vavhurisa Zim line, ndo raive channel owner, ndokuita zvavaida nechannel. Zvinhu izvi zvakarongwa na hanzi Jim Kunaka and Godfrey Tsenengam. Vachiita izvi vaibatsirana na Saruwaka na Gamba pedzai ikoko pamwe hasi vamwe vari kuti ndiye, but kana toverengai mega mascreen. Ini handizo kutaura mazita evanhu vanozoswera vakundituka kumachanel avo. Vanoswera vakundituka kumachanel avo. Walaka. Right. Munhu wekuEconet akaita chitsotsi ichi anonzi Talent. Sede manja tauri ana Talent ndakaona pasi pezuva, asi imi munogona kungoverenga screenshot chendakuisira ichi. Right. Rina manyanga hanzi ariputirwe. Yabva yapera. Mazita anopisa kutaura. I'm telling you, ina yangu handizvina basa. Asi mazita zvemazita zvinotyisa kutaura. Right. Pane imwe manje yendinoda kuti tigare nango kuzivisa futi. Haidi zvemakuwa zvinotondinakidza. Ndinoona umwe munhu atoya
kutaura zvinhu kwete amwe ato achitokutukirira zvinyadzi ipapapo. But problem yandakaona vanhu vanonyanya kufollowa these guys kwatarisa most of them haana kana 5 levels. Ndo imwe problem inenge ichiitika havana kana utona ane 5 levels anenge achinyanya kutedzera zvinoita vakomana ivava ananhingirikini vaya vamuri kuda kusimbisa stereke vavaya. Brain dzako dzinenge unongori tingati unongori down syndrome ndo zvingatoitika zvisina unyatso ngatingoti dzine zisina unyatsokwana ngatisakuise kudown syndrome ngatingoti dzine zisina unyatsoti kwesere pane 1 dzine zichinyima namoto ndo zvinotoitika ipapa bozo outcome kuti unoona kuti wozwa kuti iwe ningi akadai wotomudefenda chero akadaro kwacho aiwa kandika zvimwe zvacho sadefend usina evidence anditi chingosiyera ipapo pazvinenge zvakaningirikina. And ne imwe yantoda kunyatsokuratidza ipanapa so that mimi moita sei mozongozivawo zvamunoita neinformation yacho. Inini hangu please musanyanya undiisa kwazviri ikoko kachest kemakuwa ka 1 gig kemakuwa right. Ayo iyi ndiye renti machatsa chakawandisa. Iyi ndiye renti iye renti yekunhingirikini iye renti yekanyoka yama 1 vanhu havana kubhadhara renti kakomana. Saka zvoitwa sei renti unongochiti une vamwe wako voregedza kubhadharira mukadzi wako renti vachikolekta mari muzita rako mhuri yako yotorara nenzara zvinenge right. Pane nyaya yakasendwa panapa kune munhu azvifunga kuzviputitsa achikonfirma kuti mari yake aryiwa ende nhamba dzake akati mungazondiisawo pama 1 please hide my number right. Akaisa message kuna Hollywood zvikanzi maswera se DJ ndau yawo nenyaya yangu please hide my ID ndingaiswe panguva yakaoma. Murume wangu is one of the guys vari kushanda nana Saru Sasa zita munopedzisa pamwe ndiye namudzi kukutaurira chokwadi mari dzanyoka dzakadyiwa asi ndarwadziwa pamati mukadzi wanyoka haana kubhadhara rent for 2 months. Zvandirwadza semunhu kadzi DJ uyo anonzi Saru imbavha ndiye aibata mari onyepera maadmins. Saru aizopa vhara muromo kumaadmins ndosaka makanzwa mudzi achiti akadya 1000 chete. Murume wangu nevamwe vaipiwa ma3000 pese pavaida kusumudza musoro. I have evidence DJ yandinoziva ndakaona message yacho. Please hide my ID, don't share my number. Ayo number zishewe msach ke right. Pana admini anonzi nto ndokasu kuwere right. Asi zita lake ndikutonga jambira zida mazina zida zvemazita. Iyama ya SK akazosiya aona kuti zviri kuitwa naSaru hazvina kunaka. Iko zvino ana admin anonzi so right. Ana so anotamba na Java. Chiitai mates dzenyu muri kutamba nevanhu veZanu PF vega ndikabama screenshots nichakuigirai. Ayo zvekuti vanhu ava ndeveZanu PF that's why ndiri kuti inini unoona nyaya idzi ndatosvika pakuda kutozvisiyana nekutozvitaura because inini handisi munhu wekuti ndikaswera nchinhingirikinaini ndikaswera ndida kungoramba chingoti every 5 minutes nchingoya chingoti ninga azodai. Kuna vamwe vanhu vasinangana nebasa rese yototoziva kuti haana kana effort yaanokwanisa kuita pane kuti Zimbabwe yacho ive a better place kana kuti a better country unless kungoda kungoitawo noise chete ende noise right kauzongoti vanhu batanzai mari mutipe mari nyaya yenzara mabasa meno ari kunetsa kuwana. Saka chato chihaso chekungoti maZimbabwe yatonaka manje tichatora nyika izvo soteta totora nyika kana usina pfuti kana kuti isiri nguva yemaelection usina vanhu vanokuvhotera hakuna. There is no other way yekutora nyika. Munanga agohamba mumuke kusenata kuti ndakukusirai nyika nekuti maita zvamuri kuita mumawhatsapp channel. Ndo chokwadi chiripo handiti but panotodiwa kuita mastrategies ane musoro anonzwisika. Zvezvo ngoti vanhu chimbopindai murodhi mumache mwana mademonstrations anoitika but we all know kuti zvinoperera kupi osona. But pandopa imimi mune backup ine musoro yekuti kana muri kuti vanhu vari kupinda mustreet vanhu ivava vanofanira kunge vakachengetedzeka. Kuti oda kuzonyeba tikutaura nemajunior soldiers kuti majunior soldiers vanenge vachibata vachinhingirikina vanhu vanenge vachinomhanya kunonzi kunoita sei vanenge vakatibheka majunior soldiers vanorohwa I think zvinoitika army situations guys I don't know for the past
20 ndingangoti for the pendatanga kuti zvepolitics kudharadhara ndoziva zvese even masystems acho arimo muZANU-PF. Saka ndikatonzwa munhu achitaura ndoona kuti kudza kuti uyu anorwara. I know, but it's like izveso I'm not here kuti ndide kutanga ndichida kupikisa zvimwe zvinhu zvinenge zviripo paground nezvitaurika nevanhu kuti ndingari kuudza vanhu vake kuti zvakati vanhu ngavaudzwe, vanhu ngavabhilivhiswe, muchasvinura kana nguva yakwane kusvinura ende vamwe kudyirwa bari chimbodyirwai vanhu vembwanza vasvinure musi umwe chete, which is good because inini ndechiti pasi neZANU-PF. But anyone who is challenging me udzai vakomana vacho kuti hanzi nakulie ndichimbobudaika muchiti pasi neZANU-PF tione kuti hamusi vezanu here. Ndozva ndiri kutaura kuti ukaona munhu anoteerera futi timu rere vakomana veve iye kana akakuudza kuti brain dzake akatonyatso kudhila nechikoro zvakanaka kungopfurawo nekuchikoro chete, kungopfurawo neku O level, utoziva kuti hadzina kunyatsokwana munhu iye kana akakuudza, because munhu ane dzinoshanda dzinokakata anokutaurira kuti apa pataura chokwadi, this is wrong, this is right, this is rubbish, this is garbage. Unofanira kuziva kuti this is garbage, nokuti ngonzi zvese zvauri kuudzwa kuti yes handinayo revolution. Even you guys, most of you munobuda panapa yes and toda kuenda revolution toda so uchitenga data kuseni data chetera korongo tenga data pa phone pako wototi uri kuita revolution, wototi uri kutosupporta uri kuita revolution. Let's be very honest zvame, but it's a topic for another day. Nasi ndangoya kuti ndingotaura vanhu kana sei vanhu vari kusungisa vanhu muvangwarire zvigananda vizvo makunzi pasi nezvigananda ivo vese vari vanhu veZANU-PF. Imimi muchangwara ndati muchangwara.